not free and fair. Vakomana venyika yeNamibia varaisa manje vaya vakati hakuna zvinhu zvakadai, we are going aiwa to take legal actions pamusoro pematakanana akaitiwa aiwa neElectoral Board yenyika yeNamibia nevakomana veSWAPO nevakomana veThe ZANU-PF vakanga varimo vachimidhila aiwa results avo nemaelections. Sambe namashoko atoona kuti panguva inoi vakomana vakajamuka, ndo nhau iri kungotaurwa mumastreets Southern Africa yose. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Timula panapa the Namibian Donor Chiti not free and fair. Affirmative repositioning AR leader Job Ampanda says Namibia's 2024 presidential and national assembly elections were not free and fair. He was speaking at an AR press briefing on the outcome of the elections in Windhoek on Monday. Do mashoko amurukona anoposta this picture amurukona affirmative repositioning amurukona kuti vakutoti aiwa akuti murina zvakadai in the history of Namibia hatisatangazara nemakununu akadai ekuti aiwa tinoona kuti mumarepublic mamwe ruling parties anopinda aiwa achindopedzera kunobirira sarudzo maballot paper kushota achiti asati akambozviona zvinhu zvakadai. Tinotoda kuti aiwa atonzi kana zvitokwanisika atangidziwe, outcome iripo haisi favorable, we are going to reject them. Nometa akauya achifavor opposition kana the ruling party. Mashoko atinoona kuti kuNamibia aiwa panguva inoi vakomana vagona kupinda mukesi yekuMozambique. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu. Aiwa musaona subscribe or like, turn the bell icon.